Mkuma, zvirisese. Zviraiti makadiko? Aiwa tiripo. Tofara. Isusu tobatsira nherera nevanhu vanotambudzika chirikadzi zvirema chichi. Maita zvakanaka matiyeuka. Saka tanzwa kuti imi muri nherera. Saka ndozvaita kuti tisvike panapa. Ungakwanisa kutudza kuti unherera venyu wakamira sei? Ndingangoti 1936. Ndopakafa vabereki. Ngati ndopakafa baba. Baba ndo mubereki. Ndakasara naamai. Saka mai vakasara takasara tichitambura. Uya ningirikini. We was in. Ah, but mirai. Takatambura. Inzwai, ndinatso kutsanangurire. Saka mai dzimwe nguva vaizoita hasha nekutichengeta. Zvoti vaiti vakatsamwa. Vaigona kuti rwakana nedemo. I still remember. Ndingoti ndirikurangarira vakambondirwa nedemo apa pazasi peguva ndikatombova. Aiwa, ndati mirai ndimbokubvunza iyo. Imi muri wegore rani? Zvichine basa here. Aiwa kati, ndauziya nherera dzatinobatsira. Tingangobatsire munhu from nowhere. Imi ndimi chaivo chaivo here? Chaivo chaivo, tatosiya mota yakatozara. Vanomboya kuno kuvanongotipa zvino. Aiwa, tingokupeika, kungokupai. Kuti muri wegore ripi? Taurai tinzwe. Zvegore zvebasa rini. Aiwa ka. Kwaisa ngangoti muri 1936. Hende 36 pane munhu anga achiriko here ariko izvi zvari kunara arona. Munenge musikadotibatsira muya kumuchi. We are wasting our ningrin, our nguva isusu. Imi mune nguva yei kwese hapana chamuda kubatsira vanhu. Tisi tiri kutokubatsirai. Chatokera 2 hours chikubvunzai hamufani kutsamwa. Hamunzo titsere nepanduga. Tisidzei kwemi muchizviitisa munhu mukuru wese asingagona kushandira. Munomboita nezvei? Saramba muchiende. Ah. Inde ndokuisa kana dinner jari. Aiwa kakodina ndorineko. Ah. Ah.